akavapa simba. So there is power kana wamugamuchira to shape or to influence the future. Haugone kuchinja kumashure kwawakabva kwawakaberekerwa zvakaitika. Pane zvinoitika uri mudiki zvausina power rekuchinja kana kuramba, but zvaunogona kuziva kuti izvi zvakashata wakura daane simba rekuzvichinja. I had a friend kumazuva katakakurirawo. He had a name raiva a mockery to him. I will not mention the name zvangu, but akapiwa zita nevabereki vake rekuti ainyara naro. It was not a good name. Zita rekuti ari pakati pevamwe vanhu vaita sekunge vari kumushora ivo vachitomushedza. Raimurwadza kusvika azokura anzwa kuti you have the power yekugona kana kuenda kumakombi building kana kuenda kumarket square wondogara pasi kutsvaga even the lawyers to change that name. Tine vanhu vachinja mazita vakaberekwa nemazita avanga vasingade vakazodiscover kuti you have the ability or the power to make a change wakura. So izvozvo muupenyu zvinoitika kuti kune zvakaitika mauri makuriro kararamiro kakakanganisa upenyu hwako for a long time, but haufaniri kuramba wakanyarara kuramba wakadaro. But shoko ndokubva rati kana wagamuchira Jesu vese vakamugamuchira akavapa simba. So that power unoriwana bedzi in him, muna Kristu, kuti uchange the future, uinfluence your destiny ndani. Kana usina kugamuchira Jesu simba iroro ariko. So muupenyu kune zvinhu zvinorambwa newe usati warambirwa kana napastor kuti nhamo ngaibve pauri. Personally you can make a decision kuti life here ndiide. So kusaida bedzi is not power, but kuziva kuti kana ndisingaide zvinofamba sei kuti ndibude mazviri. That's where information comes in. So Moses akaberekwa ndokubva aadoptwa. Hongu aadoptwa kupalace, but palace iyoyo iri kuda kuuraya destiny yake. Why? Achiberekwa Mwari vari kuona delivera achabvisa hama dzake munhamo vachienda kupromised land, but ndokubva atambirwa mumaoko evanhu vakamutrita semwana wemupalace iye ari mwana wevanhu vari muslavery. Inenge favor, zvinenge zvinhu zvakanaka kuti unenge uchidya zvakanaka ugere mupalace usingatambudzike uri kuEgypt. But Bible randaverenga manje rati Hebrews 11:24, by faith when he came of age by faith he refused. Zvareva kuti haana kugarwa naye pasi nevanhu. By faith, faith comes by hearing. Kuti akava neinformation yakakwana akaziva kuti this lifestyle haisiriyo iri ordained by God for me. I need to refuse this. Zvakaipa zvinorambwa newe nemuromo wako. Zvakaipa zvinorambwawo newe muridzi weupenyu ari kurwadziwa nazvo kuti nzvandidizvi. But kuti handidi bedzi is not enough. Kusvika watora the right or the proper action yekuti ugone kubuda mazviri. Hakuna anoda chakaipa, hakuna anoda upenyu unorwadza. But vazhinji vanofira muupenyu ihwohwo nyangwe asiri kuda, because kusada bedzi is not enough. Kusada harisi power. Ndokana ndakatara pane imwe, ndakabvutara pane imwe nguva ndikati munhu kana akanzi ane hasha ari short tempered haisi guarantee yekuti munhu ane hasha anorova. Hasha ma emotions munhu anobogumbuka, but ukagumbukira munhu ane simba kukudarika unorohwa wakagumbuka. So kugumbuka is not enough. Kana usina power to make a change, kungogumbuka akubatsire. Kurwadziwa nekuti upenyu hwako hwakaoma zvinhu asi kufamba mushe is not enough. The devil is not moved or is not worried kuti uri kubhoekana kuti upenyu hwako hwakaoma, as long as you lack the right information on what to do to bring a change. Kutsamwa, kuchema, my emotions ayo haana power rekuunza change mulife.
kubhowekana hakuna zvakunochinja muupenyu hwako. So ungangodaro kune zviri kukurwadza zviri kukubhowa muupenyu, but kana usina simba, life, maissues elife anogadziriswa nepower more than nekungofungidzira kuti zvasi right. You need power. What is power? Ability to cause a change. So simba iroro ririmo mushoko raMwari, kwete kuchechi mushoko raMwari, kwete muna bishop mukutenda kwako. Zvoreva kuti information ikapinda mauri inokugadzira kuti uve type yemunhu ane that power to cause a change. Bible rati when Moses grew up by faith, ndopa akaramba, he refused. Hakuna vanhu vakagara pasi vakati mfana nhamo wakagara kusi kwenyu zvinhu zvapasi right, jamuka. Tine vanhu vazhinji vakamirira kuti Pane achauya kuti zvangu zviite mushe. Shoko raMwari ndo ringatouya mupfungwa dzako muupenyu hwako, so you can make a decision. When you grow up by faith, he refused. But panondiitira mushe ma panondichallenge ndepekuti mukomana ari kunzi akaramba. Zvinhu zvaakaramba zvirambwe nemunhu ari ordinary. Hakuna anoramba rugare. Moses akaramba kuva mwana womwanasikana waFaro, kuti ari kuramba palace, ari kuramba good life, ari kuramba mabenefits angashuwirwe nevazhinji muupenyu. Inenge wrong decision kana une kana mindset kuti vamwe vese vari muslavery, iye aberekwa ndokubva anhongwa kumvura, ndokutanga kuchengetwa kumba kwomwanasikana waFaro. Iye Bible robva rati but paakakura ndokubva aramba izvozvo. Kuramba chakanaka kunonetsa kana usati wakuziva the end result yekuti chakanakirei chiri kuitwa kwauri. Vazhinji vedu the trap yeupenyu zvakatiwira zvakauya zvakanaka tikazvigamuchira nekuda kwekuti tanga tisina a sight, a future understanding yekuti zvinoguma sei. Chivi hachivave, hachirwadze, chinotapira, chinorwadza nekuvava maresults echi. So wakaipa kana achida kunza challenge or disaster muupenyu hwemunhu, anoronga program inogamuchirika yakanaka. Wakaipa anotoziva kuti nekuipa kwangu ndikada kuenda kuwana handigamuchire, saka anouya through even friends, even good programs dzakanaka zvokuti unotonzwa kuti ndikaita zvinayambuka ndikaita zvinhu zviri right. At the end nokuti hausi kuziva, unamuona, una meso emweya, unenge watrapped musystem yekuti inogona kunetsa kubuda. For example, munhu akanzi ari kuromba kuti aite mari, chaanongoona imari yacho ndo chinomuvhara kumeso, chaasingaone zvichaparara in return yekuti iye akaita mari. Vamwe vanotrada even so, even life, zvekuti anoita mari but asvike 40 years. Yet tese tinoziziva kuti life pachayo is something chiri good more than anything else. Vanhu vari kurwara muzvipatara vachitreatwa vachiburitsa mazimari, chavari kuvavarira ilife. Munhu anga atoprefera kuendesa motikari kuti arapwe cancer apore. Why? Nokuti anoziva kukosha kweupenyu. So munhu kana akuenda kunoita butter trade kwaDevil, the devil haapresent a challenge, anopresenta a benefit. Kuti haunenge wakuzikanwa nyika yese, unenge wane mazimari ako uchita life yaunoda. Pa 39 years hakuna munhu waitei chicha waachiva. Hapana, because paunongoenda uri iwewe, zvese zvosara, nembiri yese vanhu vanokukanganwa, and life moves on. Moses akaramba kuva mwana womwanasikana waFaro, zvakadai hazvirambwe nemunhu ari ordinary. That's why Bible rati when he grew up by faith. What is faith? Faith is product information. Kuti paakakura pa knowledge pakuziva, akaziva kuti I'll go to my own people than kuti ndigare muno mupalace, hama dzangu dziri muslavery. Nekuda kwekuti chakaitwa, I want to show you a spiritual thing yanga yaitwa naDevil.
through Pharaoh. Vana vese vaiberekwa muEgypt vaidamburwa musoro, vaikandwa muna river ofa. Mozisi ndokubva aberekwa nokutanga kuchengetwa kwaFaro. Amboti vana vese vaberekwa urayai, ndiye akatanga kuchengeta Mozisi. Saka ndaiona sekunge ifavor so kuti vamwe vachifa uchinzi udye zvako ugare mushi. Gamba mwechina yange yatoona kuti mukomana ndiye ane destiny yevanhu vese. Saka chatakuita ngatimuadoptei ave part of us so that he can forget his own. Ndakamboshanda kune imwe company so tawirirana kuti varume mari ishomai. Taura nemukuru wedu atati naye mukuru wataiti foreman workshop. Mari ishoma ende munoona muri kuzvinasikuita mushi. Muri munhu wokubva anzwa kuti vakomana vada kuronga strike pay haisi kuita mushi. Ndokubva ashedza the leader aititungamirira pindwa naye muoffice. Ndokubva apiwa kofi. Vapedza kunwa kofi ndokubva abvunzwa kuti chii chiri kuitika. Instead yekuti ati mari ishoma akataura achiti vari kuti mari ishoma. Why kana kofi yanaka unogona kufungidzira kuti waa part of management. Amene kuti munhu pachikafu akamira sei. Saka even munhu ane makuhwa mukangomupatia anotiwedzerei makuhwa ake. Amene kuti pachikafu apa munhu akangodya amene zvinofamba sei. Aone kuti nevanasikana mazuva ano munhu angona kuita nhumbu nenyaya yekuti akatengerwa pizza. Chikafu chekuti anodya within 2 hours hachisisipo andoita mwana. Dai Mwari atiwanira nyasha. It's something so bad. Sesu takabereka vanasikana zvorwadza kuti mumwe munhu anongoyatengera mwana wako pizza, mwana wako otoita nhumbu. Imagine. Sandakati zvakanaka tikurudzirana ana baba, kana uchikwanisa hwako, learn to spoil your own kids. Mwana wako asaitwe surprise nepizza, ngazvijaire kumba kwawo, aregere kutocheterwa kuti atoita pambiri nekuti kuna akatenga chicken. Vana vako ngavajairewo zvakanaka, varegere kudyutwa nevakomana avo. Vakomana havasi kuita zvinhu zvikuru strike kwanasikana vedu, vari kungoendesa kufirimu umuvhi chaiko. Obva ikoko obva adya huku yatonhumbu. Hakuna zvihombe zviri kuitwa nepoison zvokuti ungatoti mwana ukava ukatadza wokuitira vako vana vanoitirwa. Type inozovaitira haijaidze. I'll repeat this. Adam ukasapota uchiswera naEve uchitsvagirawo mukadzi wako zvekudya, akaonekwa napastor Snake wanoenda kulati. Mukadzi akatozouya aguta. Why? Because baba vakasapa munhu wavo anopiwa nemumwe anenge akuzvituwo baba. Learn to do good things to your family. Zvichikwanisika hazvo kona kuitira zvakanaka vekwako, especially your own household. Why? Kuti wakaipa regere kutora advantage. Kadzi mukuru chaanovhunduka chikafu. Kune machinda akaoma moyo zvekuti angatochengetei kutengera wako. Kunyika kune drama chaiyo. Kune machinda ari serious zvokuti anogona kutengera mudzimai wako pizza, iwe hautenge, but kune anogona kusacrifice kuti anotengera wako. But achidaro ane zvaari kutsvaga. Let us learn to do good things to our own family first. Varegere kutorwa advantage nemwechina nemasystems ari munyika today. Moses was adopted. Adoption yake was not good. That's why Hebrews 11:24 yati, when you grew up by faith, he refused. Why? Zvinotorambwa kana munhu akura mukuziva, akura mukuandastenda. Nokuti naturally ndozvisingarambwa izvozvo. Kuti vamwe vafa yonzi uya kupalasi, vamwe vachitambura onzi idya makeke. Unototaura zvangu zvaita ndabasa nezvevamwe. But zvakatora knowledge yekuziva kuti izvi nyange ndichiitirwa zvakanaka, pane chiri kuatapa mulife mangu, pane chandiri kurwiswa. Hapasi pese wakaipa paanokurwisa nezvinhu zvakaipa. Anogona kukurwisa nekukunzira mafaro achida kuataka destiny yako.
vanhu vanoenda kuleki wogocha wofara, musikana wodzoka aine nhumbu. Wakaipa kana achironga programu yenhumbu anoisa nyaya yekuleki neyekugocha neyekufara oisa nhumbu yacho kumberi. Bozi akatanga nenhumbu hauendi. Anoisa oda yedambudziko zvekuti wega unozozwa ndikasaenda ndaruza. The devil anoshandisa adoption as a tool. Moses was adopted. Adoption yake haisi love. Adoption ya Moses ndeyekuti iye ndiye ari suppose kubudisa hama dzake munhamo. Saka tikabudisa iye anogona kurelaxa okanganwa. What it's okay. Ndamutora example yekubasa. Kuti mese mukawirana tipei shoma. Murungu akangoshedza wani akamuwedzera. Wani wenye anochinja matauriro kana makuita futi meeting. Anoudza kuti aya mana zvinhu zvakaoma ngatingotutisane nemurungu wedu. Anoadopta mind ye-one. One obva ava an influence to others. Moses was adopted. Vakuru kune zvinhu zvakanaka zviri kuitwa naSatani zvekuti vanhu mukasaziva kuti adoption amubude muEgypt. Why? Because ari meant kubuditsa vanhu muEgypt. Akaburitswa munhamo iye achiri muEgypt anogona kurelaxa. So Bible writes, when you grow up by faith, not by age, by faith. Paakakura mukuziva mukutenda. Ndopaakati iyi life nyangwe yakanaka. Pane attack iri kuitika kuhama dzangu nekunakirwa kwandiri kuita. He refused ndokubva adzokera kuhama dzake. Kune zvakanaka zvinoitirwa vanhu zvisingapere mushi. Why? The devil pese paanoda kuudza problem anotanga agadzira zvinogamuchirika, zvinotambirika zvakare, zvinofadza munhu. Downfall yemunhu mugarden reEden. Vhangeri rakaparidzwa naPastor Snake raiva nemabenefits. Mukadya munosvinura. Mwari ari kutya kuti mukadya munofanana naye. Hakuna chakataurwa chekunzi mukadya muchadzingwa mugarden. Yekudzingwa mugarden yakaitika vadya. But vasati vadya vakaudzwa mabenefits ekuti mukadya muti uyo muri kurambidzwa munosvinura. Zvinhu zvenyu zvinoita zvakanaka. Beware of good things. Usina Mwari. The devil is not cheap pameti dzake. Anoti kuna Jesu pfugama undinamate ndinokupa guta rese. Beware yezvinhu zviri kungouya at easy. Usina Mwari. Chinonzi adoption chakaitirwa Moses kubviswa kumba kwawo kwenhamo woenda kumba kwaFaro. Okura ogara ariko kusvika Bible razoti aiwa paakakura mukutenda. When he grew up by faith he refused. Haana kuudzwa nevanhu kunzi ramba. Akakura muknowledge mukuziva. Why? Nokuti ukazava neknowledge ukazava nefaith haurambe rugare kana zvinhu zvakaoma. The devil ane rugare rwaari kuofa vanhu mumazuva atiri anaya. Kune zvakanaka zvaari kuisira vanhu sokuti shamwari unotambura mahara rugaro. Haakuratidze problem, anokuratidza rugare rwakaiga problem yacho. I always tell people kuti pese panoitwa advert yechinhu chiri dangerous, advert yacho inoitwa in a good way. Zvinoattracta munhu kuti anozwa kuti ichi chakanaka ichi. Advert yedoro haitwe nemunhu akadhakwa. They know kuti tikaitisa munhu akadhakwa advert ari kutadza kucrossa road hada kuti pane mota, vanhu vanourega. Tsvakai gentleman rakachena rakagara mubhawa panonzi the big five Zambezi. Aone kuparara kwemhuri, aone behavior yemunhu iye adzokera kumba kwake, aone kupera kwemai yake muhomwe, unongonzwa kuti the big five vanhu vachinwa Zambezi. So your mind mako chinongova ndechekuti kana takuva mazambezi tatova mapig. They are so intelligent, so cunning. Hakuna chakaipa chinomaketwa in a bad way. Azvite. Dambudziko rese rakatsvakirwa a marketing strategy to attract a lot of people. Hakuna anoda dambudziko. But the same time azviri vese vapfana vari into drugs vane zvinhu zvavakaratidzwa
havana kuratidzwa kuparara kweutano, havana kuratidzwa kurwara, havana kuratidzwa kusagarisana nezvakanaka nevamwe. Aiwa, chavakaona ndechekuti you become a superstar after taking cocaine. Pfungwa dzako dzadaidai so, you become a champion, a superstar. Dai wese ari into drugs, akatanga aratidzwa the other side. Yeah, how dangerous drugs are. Dai munyika musina need yekutaura nezvemadrugs, unosiya wega. Saka that picture yematambudziko iri kuseri yakavigwa. Saka munhu anototora chinhu mumba kuba kunotengesa kuti atenge mutoriro. Unokuwadza iye njere dzake, utano hwake, future yake, anotoba mari kuti atambure. Why? The devil ari kuadopta a bad mindset. Chakaitwa chiko muEgypt, chakaitwa ndechekuti Moses wacho ari supposed kuburitsa vanhu munhamo, ndiye akatanga aburitswa munhamo, akagara mupalasi kwaFaro, ivo vachiri muEgypt. Zvikatotorawo kukumura pamweya kuti azive kuti kwandiri nyangwe kuchinakidza hazvisi. Wakaipa ane zvinhu zvaanounza zvinonakidza nekuvaraidza. Unotonzwa sekunge wanonokerwa. Kana kuri kudhakwa unotonzwa sekunge wasara wari kuenjoya. Aone the other side of it. Why? Anokuvhara meso. Thank God for the gospel. Shoko rinotipa kukura uye nekuziva kuti zvinogona kunakidza today for an hour, but zvinogona kucosta destiny. Imagine vanhu vaenda kumafaro for an hour vachitandara vachifara vachidii. Umwe ndokubva apiwa HIV ikoko. Destiny ruined. Nebrai yenyama $6. Yekuti waigona kusacrifice kuregera kuidya hako, wozodya yakawanda uri mutano. But kana watadza kuita izvozvo, washaiwa discipline yekutadza kusacrifice kuregera, unoenjoya 5 minutes, uluza destiny yako yese. Truly speaking, it's not worth it. Mufaro upi 1 hour, waunga prefer kuti ukudyire makore anogona kuita kana 10 years kumberi. Nemufaro 1 hour. There's no point. Right? That is an issue inenge issue yerep. Kunzi munhu arepa munhu arara nemunhu. 40 maximum 30 minutes. Onzi kujeri 10 years. Dedzipi 30 minutes dzinofadza kuti wozospenda 10 years usina cheupenyu hwako chaunoita wakangovharirwa. Hapana. Asa zvimwe ere muupenyu zviriko. The devil ana-adopt a mind. Mfundisi wangu. God bless you, God bless you. Nafara kukona imara wakitire nyasha. Ndimfundisi wenyasha Vengera. I'm sure you know him songs now. God bless you, God bless you. He's a great musician. Anoimba murumoyo. Song wekuti wedzera nyasha mwiziyo noi. Wala noiziyo. Oyaka tirongerei. Tirongerei. He's the singer. God bless you, Mom. So Moses, zvaitwa kwaari, zvakanaka kwaari, but murani yefuture, iattack kuhama dzake. Mwari wanoshanda naMoses kuti aburitse hama dzake munhamo, but iye aburitswa kare munhamo yacho, zvekuti akashaya mweya waMwari anoti as long zvangu zviri right, inhamo yemumwe hairambirwe chisadza. Nakati mindset iyo ipfungwa ichizezura, haisi pfungwa yemuKristu yekuti nhamo yemumwe hairambirwe sadza. Why? Because you don't live your own life. Unoraramawo uchitarisawo zvevamwe. You are blessed to become a blessing. Mwari ukaona vatokuropafadza kumhuri yekwenyu, vari kuda kushandisa iwe as a tool yekuti usumudze vamwe vako. Ukaona Mwari vakuendesa pamusoro, vaitira kuti ugonawo kudhonzawo vamwe vari pasi. Nature yevanhu vatema ndeyekuti kana ava pamusoro anopeta maoko otanga kuseka vari pazasi. Else vari pazasi vacho pane kuti vashedzere kuti tidhonze, vanotomubata makumbo kuti adzike futi pasi. Enemy yefamily, ifamily member. Kuna asingaitirwe zvakanaka nevana vaba mukuru wake.
kuti vakabudirira sei. Iwo vakasaziva kuti kutobudirira kwedu kune chekuita nevamwe verudzi rwekwedu vasati vabudirira. Moses akagara mupalasi, pfungwa dzikakura pakutenda. When he grew up by faith, ndobva aziva kuti handifanirwa kunakirwa nekudya masikonzi munomu. Baba vangu Miriam, Aaron, amai vangu vari kutambura panzamu nehama dzangu ekwaIsraeri. I would rather leave this, ndibve pano. Akatozosangana necalling naMwari wake, aita decision yekubva mumba maFaro. Kuti kana uchiri kwaFaro une dzimwe nyasha dzausingawane svika wameka the right decision. But ndati right decision haingoiri kana yanyuka yauya mauri. You need the grace of God to help you. Nokuti chiri good nhasi kana usina prophetic eye chinogona kuva a danger or a threat to your destiny tomorrow. Ndosaka Mwari mukutendeka kwavo haisi minamato yese yavanopindura, imwe vanoignora. Ende unozovatenda kuti vakagonda pavakaignora imwe minamato yako, nokuti dai zvakaita sezvawaida dai wakafa. Une zvawakachemera kuti Mwari dai matiitira izvi dari manoitira izvi, vakaita sekunge havasi kunzwa, gamba vaitoziva ramangwana concerning chaunochemera. Elisha is a good example yemunhu akatemera double portion, double anointing Elijah. Say Elijah akati, you have asked a hard thing. Elijah is a major prophet. Paakumbirwa double portion of anointing, atarisa prophetically the spirit, ndokuona kuti zvichada kuitwa naElisha zvese zvichibva pandiri. Chimwe chacho chinocosta life yake. The last miracle yaElisha yakaitwa nemabhonzo ake ari muguva. Zvoreva kuti kana akumbira double anointing to perform miracles anotofanirwa kufa. Why? Nokuti mabhonzo ake anofanirwa kuzomutsa mumwe munhu akafa. Saka paakakumbira dzodzo akakumbira futi nerufu. Amen. Runzwika here. Sachona mwana wako ane zvaanokukumbira uramba. Haurambe nekumumaka, unoramba nokuti unomuda. Amene kana wabereki tizvinzwisisa. Une zvaunorambira mwana wako akukumbira nokuti unomuda. Rudo runomboti no. Sachona Mwari zvimwe zvinhu zvaanokurambira inyaya yekuti Mwari rudo. Dai vasiri rudo vaingoti kana wada tora enda nazvo. Mubereki ane rudo ane zvaanorambira mwana wake nokuti anomuda. So zvimwe zvaunochema chiti Mwari ndiitirei, vaita sekunge vari kuramba vari kuignora, kudiwa. Vanoziva kuti it's a trap, chauri kuda ichi idambudziko ramangwana, but ijoy muna today. Chauri kuda kuti Mwari aite nhasi zvakakunakira muna today, but for the sake of your future tomorrow hazvina kunaka. Saka Mwari mukururama kwavo vanoti no. Iwe urambochiti asi dai Mwari vandinzwa, dai Mwari vandinzwa, sei Mwari vandinyararira vasina kuignora. Moses kumba kwaakagara hakusi kumba kwavo, but aidya mushe. Kumba kwaFaro aitorarama semuzukuru wamambo ari mwana wekunhonga. Ende zviri pachena kuti munhu haagone kuita ana amai tu. Amai vakamubereka naamai vakamunhonga. Danger iri pana Moses, era yakaitwa naamai vake. Amai vaMoses havana kupa mwana wavo zita. He was nameless. Moses akapiwa zita nemwanasikana waFaro. Kuti Moses zvinoreva kuti chandakatora kumvura. Ukareverenga rinoexplaina. Mwanasikana waFaro paakanhonga Moses, ndiye akamupa zita rekuti Moses. Moses zvinoreva kuti chandakatora kumvura. He was named by an enemy. I explained pambera. Sasa ntiti munofana kuita Bible rako chiverenga zvakushamisa kuti sure. Maybe I need to read. Ndipo yo Bible. Moses was not named by his mother, because Moses means chandakatora kumvura. I'll read for you.
Exodus chapter 1, verse 10. The child grew and they brought him to Pharaoh's daughter, and he became a son. So she called his name Pane, Pharaoh's daughter. Anzi akatorwa akaendeswa kumba kwaFaro. Musikana ndokubva ati kudii mwanasikana waFaro. And she called his name Moses, saying, I drew him out of water. Which means era yakaitwa namai waMoses yekunonoka kupa mwana zita. Ndokubva azopiwa namai vakamunhonga kwete vakamubereka. Sei ndichiti era ukatarisa downfall yaMoses paanotadza kupinda mupromised land, idownfall ine chekuita nemvura panzvimbo inonzi Meribha. Mwari vamuti taura nedombo vanhu vanwe mvura, akarova. Mwari vakati hauchapinda nokuti hauna kunditeerera. So Moses wakatadza kupinda muKenani paMeribha neishu yemvura, nekuda kwekuti zita rake haana kupiwa namai vake, akapiwa nemwanasikana waFaro kuti chandakatora kumvura. So Moses akatorwa kumvura, mvura ikatora destiny yake. Kuna vamwe zvingaro too deep. Zita rekuti Moses harisire kumba kwavo, nderamai vakamunhonga. Pandaverenga pati mwanasikana waFaro ndiye akamupa zita rekuti Moses, zvichireva kuti chandakatora kumvura. Saka ukangoregera mwana achipiwa zita neenemy, zita rine influence padestiny. That's why Moses asina kupinda Kenani, nekuda kwekuti paMeribha Mwari vati taura nedombo vanhu vanwe mvura, akarova. So ishu yemvura yakamutorera destiny, nekuda kwekuti kumvura ndokwaakatorwa. Saka iye mvura ndokubva yamutorerawo kwaanofanirwa kuenda. Zita riri so powerful. Saka kuti Mwari pese pavaishanda nemunhu vaipa munhu zita aine rake. Alright. Munhu aine rake. God bless you. That's my brother. Munhu aine rake. Mwari vaiti, you are no longer Abraham, but Abraham. You are no longer Jacob, but Israel. You are no longer Saul, but Paul. Why? Nekuti zita rine influence by destiny. Moses was nameless. Kubva kuna mai vake vakamubereka. He was named nemwanasikana waFaro, amai vakamunhonga. Moses pandaverenga pari kuti, I'll repeat again, Exodus 1 verse 10. The child grew and they brought it to Pharaoh's daughter, and he became a son. So she called his name, which means he was nameless. Moses was called, akapiwa zita nemunhu akamunhonga rekuti Moses, saying, I drew him out of water. Saka paMeribha, paishu yemvura, mvura yakamutorerawo destiny. Iye akatorwa mumvura, mvura ikamutorerawo kwaaifanirwa kuenda. A name from a wrong family. So kana tiri muna Kristu, tachisvika chitsva, zita rinoshanda patiri harisiri kumusha kwedu, asi kuti zita raKristu pamusoro peupenyu hwedu. Tinofukidzirwa nerake zita nenyasha dzake. Why? Nekuti edu mazita anotitatidza kusvika kwataifanirwa kusvika. Vabereki vedu isu sevaberekiwo tinongoti mwana wangu ngaanzi ningi. Hauna chiri spiritual chawafunga, unongofunga a good English name. Yet names, mazita ane value. Unotonzi umwe mwana ane zita rekuti kuti unochembereza chashedzere zita iri. Unoona ndi mazita akanaka zvekuti unoshaya kuti akomana. Wabvunza zvichirevei kungoti ndorifarira iroro. Moses was named nemwanasikana waFaro. Kumba kwavo anga abva asina zita. Hamusati mamonzwa kuti munhu mumwe anenge ane dambudziko, akafamba obva uzwa kunzi zita rawinaro nderani. Amuna munhu wanyaya idzodzo. Hanzi munhu akaita problem ndokubva aenda, lese musikana aenda kumaprofita apfugama, kuti ndiri kuona zita riri pauri. Kwete problem zita. Kuti problem iri kuteera zita. Kuti zita rawinaro nderani. Kuti nderatete. Kuti ndo type yevanhu vasina mazita avo. Vane mazita evanhu. Sorry to say this, pamu pakati peda aripo ane zita rasekuru wake kana bamunini. Kuti rako hauna. Till today
you are still nameless. Wakangotora zita rabamuni Rogers ndokubva apa iwewe. Unati hauna zita wakapiwa rasekuru Rogers. Iwe hauna zita wakapiwa zita ratete Irene. So zvando ukaita problem, vanotaka kubvunza zita rawinaro nderani. Why? Because some people are still nameless today. Vanhu vasingazive kukosha kwema-names. Name zita rine chekuita nedestiny. Kune zvinouya pauri nekuda kwezita riri pauri. Kune mhepo dzinoronda mazita evanhu. Subject yeumwe musi. But it's unfortunate. Moses was nameless from his mother's house. He was named Moses. Nemunhu akamutora kumvura. Nekuti Moses zvinongoreva kuti chandakatora kumvura. Kurati kumba kwawo akabva asina zita. Saka kuKenani apinde. Why? Nokuti pamvura. Nokuti pamvura patorwa akapiwa zita. Mvura yacho ichabva yatorawo destiny yake kwaanofanirwa kuenda. But pane nyaya ndinayo manhera nhasi. Zvanzi by faith when he grew up he refused. Kune zvinongorambwa kana waane njere dzeshoko raMwari zvisingarambike necarnal mindset. Why? Nokuti kana waane njere dzinobva mushoko raMwari unooneswa the future, the destiny. Kune zvakanaka nhasi zvisina kunaka mangwana. Zvokuti vanhu vakakutsiura vakakurambidza unoona sekunge vari kukudzvanyirira. Inini at my age, ndane 45 years. Ndakabviswa mazino 4. So pane rimwe rairwadza ndikaenda kuna dentist akanditi bamunini anopera. Ndada kupota tichinama mamwe. Zvakabva kupi? Pandaidzi maswitsi hasi right time, maswitsi hasi right time. Ndaiona kunge vari kundidzvanyirira kutapirirwa. Shuga yaunoswera uchingozadza makapu uchinwa taiti korota. Haisi right. Engoti kana vasipo ndorowa zvisiri right. Apa ndaakukohwa kutapira kwemaswitsi. At my age, sure mazina hapana. Zoti rudo rwadza iri handichaenda, anopera. Chiri kuapedza chii? Kutapira. But pane here asingade kutapira, hapana. Zvinoti life inodemanda discipline pazvimwe zvinhu zvakanaka zvausingafanirwa kuita nhasi. Kuripo kwaunofanira kuti nhamo handei wotaiwa zviite. Why? Nekuti une muono uri different. Zvinganakidze nhasi but zvinokosta destiny yako tomorrow. Vamwe vari serious nechikoro, kuchikoro izvi tindotaita serious nedzimwe program ikoko. Future iri dangerous. Hautambe kwese, kana waitamba kuchikoro mulife hautambe. Unoitawo busy vamozororawo. Hautambe kwese. Uri muofisi uri pamakombiyuta kune kwawakaitawo serious. Ukaonawo kuita work hard kune kwawasina kuita work hard. Unoita kunyengetedzwa papamba kuti makura endai kani, but unozoona kuti munhu akura but ega anotoda kuudzwa haachakwanisa kuzorora because time yaaifanirwa kunge achishanda akarelaxa. Saka time yaanofanirwa kuzorora akuchishanda. Inzwa mukomana wese ari pano, mauru mune mudhara arimo achabuda time. Ende mudhara yekana abuda uchabuda futi vamwe sekuru time. So mastages ekurarama emunhu ari in 3 phases. Unotanga uri kamfana ikakaka mumwe mudhara yeyu ndevamwe baba vanozobuda time. Baba kana vabuda vozobuda sekuru time. Saka stage inoshandirwa life manje ndopa unenge uri jaya uine simba rekuita zvinhu kuitira kuti kana mudhara abuda asvikirawo pakanaka. Uye mukomana akatamba mudhara anopinda bhizi. Mukomana nemudhara vakatamba sekuru vapa pa1. Stage yese mulife ine value. Mufana wese ari pano mauri mune mamwe baba arimo vachabuda time
maybe after 15 years or 10. Vada kusvika pa upenyu hwakanaka, pane stand, pane kamba, iwe wotamba. Mudhara kana abuda asina pekugara, anenge achimbomupenya mudzimba dzevanhu achidii. Otanga futi kushanda. Akasashanda futi pastage yekuva baba, sekuru paanobuda mahwani. Ndonzwa kuti kamudhara kangu niko kachifamba kega kuroti. Kamudhara kangu usati kakaregerwa nehama, kakaregerwa nevamwe blazi vangu vari makare. Vakatamba. Saka sekuru kanenge kaabhizi kavangotsvaga hama. Asana muziva kuti sekuru ndingakwaniko mabvuku akati vanonetsa mani. Vabva futi vaenda kumukwasha wakati. Hazvina kuipa kuenda kumba kwakwasha. Vanonyatsona kuti kamudhara kari kushupa. Vanhu kutopanana mhosva kuti mukuregerera mudhara wenyu. Mudhara wacho ndada unongedzera kuti mudhara wayo mukomana akakuregerera anga ari mukati. Imbofesana nemukomana anga ari mukati manga ane pawa rekushanda nekuita zvinhu. Ndiye akarohwa madhiragi aswera achirohwa nemutoriro. Kachembera manje. Kakuda pekugara. Vanhu vakuti hama dzamuregerera. Number 1 akazviregerera. Stage yekuva nesimba akaisvika. Time and chance are given to all. Learn to utilize that chance in life. Mikana iri kumunhu wese. Nekuti hakuna anongerekana ari sekuru, unomboita mukomana. Hakuna akangoya panyika kari kamudhara so. Akatobata mudonzo kuti kauya kakachembera. Mwari hadaro. Panomboya kati kaboys. Kachikuita zvemabhebhi kasingatsvagi basa. Kari kaboys kachikuita zvevasikana asikatsvagi grafts, kasikatsvagi chinhu, kasikatsvagi homework vakadzimba uchiita sei. Kachikuti tatiri kuleki, tatiri kupuu, tatiteu, tatiri kubhora, tatiri kwakati. Vakuru mudhara uya akazobuda anopinda bhizi. Oza stage hiyo inondirwadza yekuti munhu anenge aita kugarwa naye pasi kunzi makura madii kuzorora achiita nharo. Ndakamboshanda nemumwe mudhara tiri tafita kuBridgeton. Pakufita mataiso aigomera zvokuti ndainzwa kubatikana kuti shungu anadzo but eji haichaita. But ukangomudza kuti wakura, my way. What your enemy? Ndisiye ndichiri right. Anenge akazvibetreya patime yaakaona opportunity as a man or as a boy. Chakaitwa china Satani akaadopta mind. Moses wakaitwa sei? Haana kuurayiwa zvaitwa vamwe vana, akaurayiwa mindset. Ndosaka vanhu muEgypt vakagara for a long time. Moses kutosangana naMwari ndopaanga make a decision yekubva kumba kwaFaro. Otherwise Faro chaakagona pana Moses kuti iye wacho anofanira kubuditsa hama munhamo, chimubuditsa iye munhamo. Avarayirwe nezvakanaka zvekuno, anonoke kufunga nzara yevamwe vake. Sabhabhi rovha rati, Hebrews 11:24, by faith when he grew up, he refused. Kureva kuti akaramba nokuti anga ane knowledge. Faith comes by hearing. Vakuru kune zvinhu muupenyu zvisingarambwe zvakanaka kana usati vane chokwadi cheupenyu nokuziva shoko raMwari. Unoonge zvekunamata izvi kushaya zvekuita, vanhu vanenge vakaomerwawo zvavo vasiri kuziva zvari kuda muupenyu, vatambudzika vada kutsvaga comfort. And I was challenged one day, ndaenda kuprayer house. Parimwe chechi inonzi Pause paZasafa, pana Rizendi. Tiri muprayer room imo makauya mwe mudhara so. Anga atobvawo kuAir Force kuManyame. Aine nyembe shitese. Boss kuAir Force. Akasvika muprayer room ndokubva arara pasi akatanga kuchema achinamata. Ndakazvibvunza kuti isu marovha totoita zvekutamba. Mabhosi ari kunamata Mwari. So there are times that you must be just encouraged nekuona vamwe vanhu vanazvo vachinamata, iwe usina uchitsika-tsika. Vakafunda vachinamata, iwe dofo uchigaya kuti ndonamata irandorega. Vakangwara vakafunda vanazvo, vachiwana time yekurumbidza nekunamata Mwari, iwe utonzwa kuti aiwa hazvina basa kunenge kubatirirwa sezvechechi. And the mindset inonzo pinda maori kana the devil achida kukuataka, uri munhu anotambudzika, anokuudza kuti kuchechi uda kutorerwa mari dzako. Iwe ndozvizwa reasoning yekuti unonitorerwa mari kwakutsvaga mari wanawo. Satani iyeyo dai wambomubvunza kuti iye ishoma yandinaye handina nheka kutorerwa karungoitwa futi munyika imwe yawo. Ndisati ndatorerwa kuchechi indi handiri murombo.
Kozi checha haikuite murombo kana uri murombo unenge wakatoenda wadaro. Watu wakatoitwa kwa wakafa ndio waifana kukumbuka iko. Iko kwa kuti una mari yakuendesa kuchechi enda una kana mari yako. Ndio unofana kutambira kutsamba. Kuti ndandishishaya so. Ovati saka kuchecha achaenda. Wada kutorera mari. Mene nzimari iri yewinayo. Wakuru namu ya mina indofana kukuboa usatu wa kuchechi. Usatu wa funitira ndodizwa. Shalafane bofu John chapter 9. Yesu akakanya mavu akaisa meso bofu. Sakaita kuti bofu ile regro complainer. Rakawane this reasoning. Yakuti hivi ndisina mavu. Mari zauti mamwe cheta andione. Saka ukana akatondisa mavu achizviti ndiye Jesu. Beta kutomuteerera nekuti pane zvaari kutoita pandiri. Otherwise pasina zviri kuitwa pandiri andione kunoti bofu haritoshorwe. Kutoshorwa kukanganiswa kuona. Afana kuti rovha urudza kuti nhasi weekend. Paro hakuna weekend. Because madays ekuti weekend kurova hasenze. Because Monday yake itori Saturday. Kanenge karafu but oh ma affects your life ati chingolea. Bofu haritoshorwe. Murombo hatorerwe. Nekuti vina kasiwa akadaro haana. Baba muna amai wekuzare pati yevashirikadzi. Mwari akarangarira kuti avaropafadze. Ndokubva vatuma Mwari ndokubva atuma Elisha. Elisha asvika zvikanzi mudzimai bika ndidye ndikuropafadze. Ndo meseji yatumwa nayo yeblessing. Zvikanzi naamai ava zvasara kumba kuflower shoma yasara ndeyekuti nemwana wangu kana tadya tobva tafa. Ari kuramba kupa. But chikwadi chaanoziva ndechekuti even ndisina kumupa inini mwana wangu tikadya tiri kutofa zvigutse nzara haichinje. So kana zvawinazvo zvichiuraya kokunyima kune basa rei. Unonyimirei uchinoziva kuti even asina kudya nesu tikadya tiri pfuno mwana kuti tinofa. Saka hapana nidhi yekunyima bhozi mari zauti wogara uchiyaziva kuti panofiwa. But imentality imindset iri poor yekuti even mudambudziko rako haugoni kuona kupinda kwaMwari kuti dambudziko rako ripere. Unoona sekunge kuabhuswa. Moses adoption yakaitwa kwaari yekuti aregere kufunga kuti hama dziri munhamo. But Bible inoti when you grew up by faith, not Mari makanga knowledge. Yekuziva kuti ndiri kuda kumba kwaFaro, but this is not my destiny. I need to move out. Ndoga kana wamwana wakamuona achikuda mba maFaro, wakamudyira tsitsi. Wakamudyira tsitsi wakati uyu haana ukwana. Inde ada kusiya rugare mupalasi. Ada kunotambura nevamwe. Yet spiritually ane chaatoona kuti destiny yangu iri greater than zvandaofa kuti ndidye mba maFaro. The devil ukaona achikuofa zvimwe zvinhu ari kuziva zviri bigger than izvozvo. Saka arikuda kubata mind yako nezvishoma kuti uregere kuenda kune zvizhinji. Ukaona maipotifa vakuti huya, umambo futi huri kuti huya. Saka choice ndeyako Joseph. Ukaona maipotifa vako kuda, ziva kuti neEgypt yacho inotokuda kuti uite boss. Saka choice ndeyako. Kudana na maipotifa kana kuita king weEgypt. Wakaipa offer chinhu kana asina kuona special offer iri better kuperi. Anochengeterei Moses Faro. Kana iye akataura kuti mwanakomana weSauro ngafe. Ko Moses unomuchengeterei. Ari kuziva kuti uyu ane zvakanakisa kudarika vamwe vese. Saka chandakuita ndakukorapta mind yake nekumuofa zvidiki zviri pano. Enemy ndikudzorere mazuva ehondo nyaya dzatainzwa. Enemy inouya nebeta offer kuti mutengesane pachenyu. Iwe wega kuti uzive kuti inini ndiri munhu mutema idzi ndo hama dzangu. Unongonzi ndokupa izvizvi. Hama dzako dzoparara. Iwe usara usina hama. Usara nemari yacho. Unozoona kuti handina zvandakaita. The devil ane maoffers aanopa.
kuita basa ndokofana nekuita kuitwa nevakomana kuvasikana. Vona mukomana afunga kuti mari yake ibuda atenge zvinhu kune target. Haingobuda. Pane program inenge yakarongwa. Kune kuda kuendwa mangwana. Kune zvichada kuitwa. Ukaona musikana achitengerwa huku achinzi idya. Kupera kweprogram ndiyada todyiwawo. Saka kudyisana. Apa ndakuudza. No language isingazvisiyane nehuku dzinochengetwa pamusha. Huku kana dzichitengerwa chikamu chikandwa chikamu so dzinovarairwa kuti tsano vari kutidyisa vada kutidya. So vamedhara. Why? Because medhara ari kuofa chimwe chikafu. Dzichimhanya vachitonongedzera kuti iyi yasimba. Saka chakapa tikashaiwa shoko raMwari tikashaiwa kukura muzvinhu zvaMwari tinogona kupinda masystems anotirepa destiny nekuraya upenyu hwedu. When he grew up by faith, he refused. Aramba chicha akaita. Wakaenda kuhama dzake. Akabva mupalasi. Mwanasikana waFaro achitomuda kuti mwanangu uya pano. Akaziva kuti nyangwe mai vangu vasina chinhu asi ndo amai vangu. Wai amai vake chaiwo haana zvinhu semwanasikana waFaro. But akaziva kuti ukama hwangu namama wangu hwakanaka kudarika vane zvinhu vasina ukama nei. Mwanasikana anoitirwa zvinhu nemukomana zvinodarika zvanoitirwa nababa wake. Zvekuti anotiziva kuti unoona baba wake enemishwa. Havadi kuti afare. Tine zvatinoitirwa neenemy ine plan ine hidden agenda zvinodarika zvatingaitirwe nehama. Zvekuti wegonyatsoona kuti wavambona wanachicompare love yekubhawa neyekuchechi. Kubhawa notoshiya stadi hawo kuchechi havaite izvozvo. The devil anocreate masystems ekuti unoona kunaka kunzvimbo ine problem yako. Unoti akusaidi kuona vanofara mani. Chechi kumufaro wacho wakadzikira. I always give people this example. Wakambozvaongorora kuti TV yekubhawa inonakidza darika yekumba. Itaenda. Baba kuona bhora kubhawa nekuona bhora mumba. Remumba unononge pamwe division 1. Vanenge havasiriwa nokutamba ipapo. Vati kuenda kubhawa komana vachiti iwe unozozwa kuti ndo bhora manje. Gamba wakaipa ane strategy. Why? Anoziva kuti bhora rinoita half time. Half time ipapo anomaketawo zvake. Wauya kubhora una basa nezvakawanda uda kuona Lionel Messi. Ya half time unozooneswa Messi. And the Messi waunoona pa half time anogovesa iye haapoti. Saida unorohwa mari kana kubuda wakurwara. Mascozi one. Why? Chese chakaipa chinomaketwa in a better way. Hapana wakaipa pano kuti ukabe mari unobva wafira mujeri akadaro haumezve. Vanoti ukatora mari waenda nenyika vazhinji vakasunguka umatsotega ega. Otonotishuwa ndiri kutambisa mari angu ndasere ndichengeta mari isina mari. Ungobata mbichana so wamo 30 years. Wamo ndoba unobata gotsi kuti bata kakuika shoma kai kaingoita wako panokuti makoresa sina chandiri kuitirawo mhuri yangu takangovharira. Haambofada kuratidza the true picture, the danger part of it. Saka pakudiwa kuti shoko raMwari rikadyarika mauri uwe munhu anojamuka rugare rusinei nedestiny yako, rusinei neupenyu hwako nefuture yako. Kune zvauraya vanhu zvanga zvakanaka zvokuti wega wakatoona kuti hamai chakaita kuti ndisaende chii ndaida kutoendawo. Iye Mwari akangokurwirawo. Kune zvinouraya vanhu nekukanganisa vanhu zvawakakotsana nazvo uchida kutoitawo. Pamwe ukatorambirwa kuti wao achada atakuenda tiri washoma woziva kuti kombi yacho yatona vanhu vaenda kutotako. Saka kupotseswa apa ini ndoti ndapotsa mukana
The devil attack yese yaanounza iri sugar coated. Hapana kwaanounza problem se problem. Problem inopfekedzwa jacket nema benefits. So, arikuuya vana vese muEgypt ane waanochengeta. Inaiti paMozisi aitirwa nyasha kudiwa, gamba hadzisi nyasha hakusi kudiwa. Vanoda kucorrupt pamind. Because already ane destiny yekuburitsa hama munhamo. Saka iye akatanga aburitswa, anogona kuvarairwa, akangoziva kuti as long ini ndiri right, zvevamwe zvine basa redu. Ari muzezuru vanhu vasikabudemo muzezuru vanoti nhamo imwe maite sei? Thank God Mozisi anga asiri muzezuru. Ainyatsopedza kuti yemumwe ndofirei. Zvangu zviri right. Hameno zvawo. But akakoshesa pfungwa yaMwari pamusoro pevanhu vaMwari. Akakoshesa pfungwa yaMwari yekuburitsa hama dzake mutrabho. Hadiziwo zvauri kusangana nazvo nhasi. Zvakanaka zvekuti wega unotadza kuresista kuzviramba so. Dai Mwari atibatsira akaramba zvinhu izvozvo. Hazvirambwi neintelligence. Zvinorambwa by faith. And faith comes by hearing the word of God. Ndinzwa Mwari vachitaura kwauri kuti zvazvina basa siya. Zvinonakidza, zvinoyemurika, zvinoyevedza, but it's not good for you. Ndamene zvazvinoitwa kana usiri website ikoko, kana ungotira zvaikoko. Uchitongotanga nobva Hakuna kana wambozviona izvozvo. Imanyira unoita kunamata nekuda bhaibheri ukangotira chitsotsi, unotobatwa dhero. Kune masini ane makore abatwe enda iwewe. Wai hazisi zvako. Hakusi kwenyiko. Saka anoziva kuti pawanoweba madhomana tokwanira hawadzouya. Agara atodza madhimoni kuti umusungise hawadzouka ufu. Ndochetsakatomsamubatirika. Mazita enyu akatonyorwa ikoko. The devil ane mazita evanhu. I'll give you a scripture. Judges chapter 7. Gideon anobvira Mwari kana iwe nemuranda wako pfuura kuchitya. Enda mukembe yemaMidhiana unonzwa kuti vari kuchikudii. Gideon paakaenda napfuura hanzi akasvika vanhu vachitaura vachiti ndaroka chimba chebhari chipaza misasa. Saka ndinemuota hakuna mumwe munondo waGideon. But hapana pakanamwa maposta kuti Gideon asarudzwa naMwari kurwa nemi. Mukembe yemaHeneni vaita dream isina name ine chingwa. But kuna interpreter with the name. Your name ritori registered muenjina. Destiny yako inotozikanwa ikoko kudarika iwewe. Saka uchiona kuti kuataka zviri so serious pasina chauinacho. Gamba anotoziva kuti ukangopinda right track une zvauinazvo. That is chapter 7. Vana veIsraeri pavakabuda muEgypt vachienda kuKenani. First battle yavo paRefidim havasi kurohwa nokuti vasvika Kenani. Vairohwa nokuti vachangobuda muEgypt. Unoroherwei uchibuda muEgypt nokuti hausati watora Kenani uri mugwenga. Pane pekuti ataki iri kuuya pauri uri kuroherwa kwete kuzviwana but kupinda mudirection inoita kuti zviwanikwe. Iva zvikuti kufunda huna hama huna kuchenjera huna chikonzero kungokuneshaisa basa. Wai rinotoziva kuti ukapinda pabasa ipako basa iro richakusvitsa kuti basa chairo rokupenyu hwako. Unoyengwa usina chinhu zvaunotoshaya wega kuti ndichivimberwei. Wechina inotoziva kuti hakuna mumwe munondo waGidheoni. Uye ari kuti ndarota chingwa. Mumwe wacho ndokubva kuti hakuna mumwe ndiGidheoni. Uri kuona kuti interpretation iyo inoti iri correct. Gideon was chosen by God to lead the people of Israel. Yet asarudzwa naMwari. But kuna uku kumadhimoni kunozikanwa kunzi hakuna mumwe ndiGidheoni. Izvozvo ndo zvinokonzera hondo munyika yemweya. Why? Nokuti mazita enyu aripo ikoko. Unotozikana kuti mukangomurega anosimuka. Uyu mukamurega ane mari dzake. Saka chamukadika chini kuti asaende kumari dzake. Muvaraidzei nezvinhu zvisina basa arware afe ipapa. Saka unoitwa zvimwe zvinhu zvinenge zvaunongofa free so. Asana kuona kuti munhu akadada kusiya doro. Pane munhu achitoda kutengera tukodzi. Unozoona kuti Satana wacho ari hiyo zvoshuwa. Atoziva kuti ndousiya. Even ukasataura imwe reason mauri taanoda kurirega. Satana anotonyuma. Chada kusiya chiroende tukodzi.
vanhu vasingakufariri hongosviri nawo uri kuzwa chitsalo muri kuruwe izoti kusiya kwacho kuchanetsa. pane mazuva waisitirabhula kuti uchati kana munhu wokukecha wobva kuti hatichada zvese ndaakuregera panongoya munhu achibva ndaaku tinakufarirani ine satani ari zvinhu zveshuwa ane maachits ane vanhu vake vaanotishandisa kubasa akatozva kuti yaakuda kuregera zvechishu zveufeo kuna sista anouya ongoti kutakirwa wega kuti unyumwe zvaikudetsa kuti tivawane wani ndakakuya vega so vaona maipotifa vakuuya ushe hwapa saka anokalkuleta mamoves kuti yakuda kusimuka uchagrembeka tikamudhistroya epapapa kuda kuchaendwa saka kare uchimbochika zvimwe zvinhu zvakanaka zvinoitika pauki usati zvese ndimwari ndakomborinodadii pamwe patovhunduka vana veisraeri pavakabuda muegypt vachitungamira mishonga yegore namozisi vakucrossa red sea vaichipinda vakabudawo futi muegypt vachitevera vana veisraeri vakatopindawo pared sea yakadhivhaidwa wai nokuti havagone kuvharirwa nemvura kana vasiri mukati zvinoti vakatomboenjoy a bit of a miracle. Problem ndekuti havazivi kuti vanovharwa nguvayo kungopinda chete. Pane pekuti zvinhu zvinofamba zvakanaka kuti zvisazokufambira zvakanaka. Pane pekuti zvinhu zvinofamba zvakanaka kuti zvisazopindira mushe mangwana. Zvokuti wagosvika pakudemba kuti bati dai vakandikimao mukana wacho. Why? Because by interview basic, ukanzi aiwe ndiwobudira kupinda chitora basa. 2 months down the line, maodita auya ndiwopinda usa accountant. Mari yakashota. Wakatopinda yakashota kudhara. Wakujeri, wakapindira jeri pawakapinda interview. Zvimwe zvinhu zvakanaka zvinoitika kwauri usinganamate ichikatiza. The devil offer zvinhu for free. Akapa for free ndimwari paakatipa mwanakomana wake Jesu. Satani hana program yemahara. Pese panongorongwa zvakakunakira usinganamate pane chakakuipira munyaya iyoyo. And haugone kuzviona with a carnal mind. That's why Bible writes Moses by faith when he grew up he refused. Kuti kune zvinorambwa with faith, with knowledge, with understanding. Hazvirambike with common mindset. Unokungoya kuti pane dhiri ripo pandi unoita mari fanobata 10,000 ichi. Unonzwa kuti mwari wangu. Wamukati wanyura unozonoti Satani wangu. The devil hambofa akaunza program dzakaipa nenzira yakaipa. Every bad product inomarketwa in a good way. Fodya ine mari kudarika mukaka. Mukaka unotogeza mapapu nekupa utano. Fodya inotodemenja but ndo ine mari kudarika zvinovaka. Masystems emunyika anoremekedza destruction more than construction. Ukaona type yatinoti usabati siyana nawa waenda kumavenues kana kubawo unoona kuti kurambidzwa dzimwe simbi man. Unoona kuti kurambidzana but hey pane paunonzwa kuti ndikasaita apa ndaruza handazvataita. Satani wacho anenge anorecruita type yevanhu vaanyotsona anenge anovheta. Pese paanounza dhimoni pamunhu ka anotanga atarisa maqualities. Saka uchiona remakuwa ende pamunhu anokakama anotarisa maqualities kuti anofambisa message. Apa torova basa. Pane potential inotoonekwa kuti kana kuri kubatsa vakatongwarira kudhara. Dhimoni kuzongopedzisa but anofanira kugara atoronga strategy. Moses refused. Akaramba. Chakarambwa na Moses chinorwadza kuramba. Kuramba kugara kumba kwa Farao. Kupalace. Kumba kwa president wa Egypt. Kuramba. Kuruwatine pokoni kuramba. Kuti ndakwenda kunotambura nevamwe vangu kuramba Moses. Vakuru hazvirambwe nemunhu ari ordinary.
Saka Bible ratoti by faith he refused, not by age. Unogona kukura but wotadza kuona danger. Kusvika one faith which is the word of God. Rinokuonesa kuti izvi nyange zvinakidza nhasi, it's not good for you. Mwari dai atiwanira nyasha. Vamwe takatrepwa nemasystems aitinakidza akaspoila destiny nefuture yese yokuti hapana chichanakidza. 1 hour joy yakakusiya uri HIV positive, life span yese yaemapiritsi. 1 hour wega anoda ukapiwa opportunity kuti hour nefuture unoda chipi, obvious unosarudza future yako osiya ka hour. But mu hour imomo hour rinomaketwa zvekuti unozwa kuti ndikasaita apa nendiri dofu. Mwanasikana anopiwa pamiri neofa yakanaka yekunzi hande kulake weekend, doro riripo tokupa masavhana ako togocha, ozogochwa iye. Umana ne strategy ka amugoche kwasagochwa azviita akana anenge atokalkuleta ndikamugochesa tozogochawo, akadya huku ndozomudyawo. Macalculations tsana. Ndambotaura ndichitanga repeat this. Kana pane vabereki panapa mune vanasikana, learn to spoil your own kids. Varegere kuitwa surprise nepizza, varege kupiwa nhumbu nenyewe. Ingosacrifice kuti weekend vana vangu andeipa chikenini ndo chikenini idyaiwapo. Varegere kuti zvikaitwa nevamwe tsano zvigume zvako nemamwe machapters asina kunaka. Why? Nokuti kana zvashaika kumba zvikangowanikwa kunze kuya surprise ya breakthrough. Asingazoti breakdown, inoita breakthrough. Varume nyangwe neadzimai edu ivava tipote tichivaitirawo. Why? Because ukasatingira mudzimai wako kuna anatsano anotenga. Kune machinda ari serious zvekuti asiri wake anotengera. Iyo kuna rume wakanaka kunze kungwara. Ukasatingira mukadzi wako pizza antengerwa unamutenga. Wemumwe munhu wamutenga. Samuridzi ngaatengere wake. Iregere kuita surprise. Aregere kukuva netrebiri useless isina nebasa rese. Makadipo madza muri kutenga ngatipinde mutidye. Nganzwewo kuguta. Ngajaire huku iyi. Why? Because trap yese yadevil inoita offer so kari nani so. Akaziva kuti iwe ndochaburitsa hama dzako muEgypt, unonzi ugarire kwedu kupalace. Uregere kumbofunga nezvenhamo futi. Utore time usina kumbofunga nhamo uchidya zvakanaka. Saka Bibheri rati Moses haana kuzobva kumba kwaFaro nekufunga kwake. Hebrews 11:24. By faith when he grew up. Kurati haana kuita grew up by age, by faith. Pane kukura kwemakore nekukura kwepfungwa. Munhu anokura makore asina kukura pfungwa ari dangerous. Ari dangerous musociety kana kufamily. Anongokura by age, asingakure by thinking, asina maturity upstairs. Why? Nokuti kune zvinozomuka muupenyu zvinoda munhu akakura pfungwa kwete akakura by age mates. Ndakasangana nazvo neimwe time, ndakapa example ndikati Bibheri rinoti murume unosiya baba naamai kuti agone kuroora. Murume kwete mukomana. Amen. Ndiye ari meant kuroora kubva muBhibheri. Murume ndiye anoroora kwete mukomana. Why? Mindset ndiyo inenge ichitaurwa ipapo. Kana uri mukomana ukaroora une zvinonetsa mumba kwete nekuda kwedhimoni, nekuda kwekuti uri mukomana ari mumarriage hausi murume. Murume munhu amature ari responsible kufamily. But mukomana akaziva kuti kune dhimba reweekend, mari yehupu yasara iyoyo, unonzi wakufona ari kubhora kuti kwakaipa kuno tatungamira ne1. Mhuri ichitungamirwa nenzara yachitungamira ne1. Kana boys rikatoridza koti panza anodaira even ari kubedroom. Why boys ka? Koti ka wandozwa utorowa kuti adzima totinda kuti itimu rangu. Sashoko rakatayo zvakuda murume. Ende imwe characteristics inoita kuti waamurume kuva responsible enough oregera kuva wakavhumbamirwa kusystem yekumba kwenyu. Arinoti anosiya baba naamai
hakusi kuvengana, hakusi kuvasiya murelationship, kuvasiya in the name yekuti you are now responsible as your father for your own family. So Moses grew up by faith, not by age. Faith ndo yakamupa kukura. Akaziva kuti kumba kwandiri hakusi kumba kwedu. Hongu kune makeke, kune bacon, kune nakidza ndiri kusalutwa. Aigara kumba kwa president weEgypt, kumba kwa Pharaoh. Every morning vanhu vaiva vachisaluta. Nana Moses vachisalutwa also. Vachiitwa zvavanoitwa zvino treatment iri royal. But ega ndokubva aona kuti pano there is something wrong somewhere. Zvakanaka zvandiri kuitirwa izvi. Pane chisina kunaka chakarongwa against my life. Izvo zvakazviziva by faith. Vakuru zvakanaka zviri kurongwa. Kana usingazive Mwari, usina shoko raMwari, unoparticipate your own downfall. No difference iripo pamaconmen nembavha. If na conmen vakasiyana pakudai. Conmen anoita chinhu chekuti iwowo uda kukanganiswa, unoparticipate kuti zvinyatsobudirira. Kunonzi kuvharwa. Kuvharwa kunoreva kuti newo unenge uri muprogramu yekuti uvharwe. Hakusi kubirwa, hakusi kubhudirwa, isi nobody. You conmen. And I'll give you an example. Zvavanoita kumbaro towards my ex-Masaya, munhu anenge ane grocery akada kukwira bhazi. Vachida kukutorera grocery riri paside apo. Wakagara kudai so. Vauya vachikubvutira vachitiza naro. Vanouya vari 3. One wavo anomira apa. 2 vanouya pamberi pako otanga kurovana. Iwe uri munhu asingade zvefight, unoida peace. Utarume musadaruka, musado gamba ari kurohwa ndiwe pagrosara. Fight ichipera unozoona kuti maresults aperera kuno. Chokaudaona grosari raino saka wanga chirohwa naanhu ndina nchitorohwa. Unoparticipate downfall yako. So Moses paakatorwa kunzi yogarire kupalace, iye akasangokura by faith, anofira murugare, yeti destiny yekupa rugare hama dzake inenge yaspoilwa. So zvakanaka zviri kuitika muupenyu mazuva ano, zvisina umwari, zvisina kunaka kudestiny yeufuture yako, but zvaunotoparticipate uchifara, uchizviita sebreakthrough. Imagine Satani paanouya kuna Jesu otishandura mabwe chive chingwa, ari kuudza munhu aita 40 days fasting, inenge breakthrough ka kuudzwa eating after une nzara. But the devil anocalculator kuti vhangeri ringakunakidze so far nderipi. Kana une nzara toparidza eating, kana uri rova toparidza receive your job. Anocalculator zvaunofarira gamba achida kuunza your downfall. Why? Nokuti Jesu iye pachake is the bread of life, is the rock of ages. So paanondishandura mabwe chive chingwa, ari kunza handidi kukupedza inini, zvidye wega. Chinopa Jesu kuramba ainzwa language iri spiritual than iri carnal. Zvanga zvakaipei kushandura mabwe chive chingwa odya hake oguta, iye aine nzara. Akaziva kuti there is a spiritual meaning concerning this statement. The devil anocalculator. Ona kuti iwewe future yako yakanaka, zvinhu zvakakunakira zvakarongwa naMwari zvakadai. Rega ndiunze zvakanaka nhasi, zvinokubvisa mutrack yechakakunakira mangwana. Saka ndopanoona mai Potifa vachiuya vachiti ndakuda iwe uri garden boy. Unofanira kunyumwa kuti kudai kubva rini mukadzi wabhosi achida garden boy zvekudaro, zvokutomumhanyisa. Rumwe rugare unofanirwa kunyumwa. Naturally panoita kunyumwa kanoita vanhu. For example, wakamira panapo, munhu apaside pako akati baba ndaakumhanya kumba ndaakuenda, adhora mozonwa drink, unogona kutambira kuti atakamira tese pachichinzwa shoko. But munhu iye akachinja amount yekukupa, akati ndaakuenda shamwari 20,000, unomubvunza kuti mabva kupi ndinani. Unenge wakutonyumwa kuti unokuwadzwa nevanhu ava. Ndine nhamo mari ndoida but yawandisa. Ende tsana handivazive. Osa a stranger kuti angoene 20,000 yes achikupa so. Unoikanda pasi kuti kwakanaka. Mabva kupi? Wese akati ndobva kuNigeria, yatowese. Unopa kutointerpreta wega kuti vari kuchekeresa. Pazvinhu zvese zvakanaka zvatinoda, dai tada Mwari unounza zvakanaka. Bhaibheri rinoti
The blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. Kureva kuti ariko mablessings nezvinhu zvinouya muupenyu hwevanhu zvakatakura matambudziko. Vapfana havasi kuchembera vakaita mbiri yekuita mari. 40 years hakuna munhu. Havachachembera. Wakaipa unosvika paanoita trade nawo kuti tokuva mu39 kana mu37. Mari itora. Komana kuti it's okay. Zvichida audzwa kuti tikutora makore anongonzwa kunzi kutora mari yacho. Package yese yadevil ine a price to pay. Akabhadhara ndiJesu paCalvary. The devil habhadhari, unobhadhara wega. Jesu anototipa ropa rake nemavanga ake toporeswa. But kwa Satan kwada GD6 munodiwa ropa rako nezvigunu zvako. Kwa Jesu kune ropa rake, kwa Satan kunodiwa rako. Choice is yours. Wanze, zvari kuramba hazvirambwezvi. Kuramba kugara kupalace kwaFaro. Picture yaFaro saunenge Faro ndisabhukuka. Mambo weEgypt, president weEgypt pamazuva acho, royal family, uchibuda uri motorcade uri muzukuru kaFaro. Uchisalutwa nearmy yeEgypt. Woti achada ndakuenda kumareni kwedu. Unoitwa counseling nevanhu kuri right here. Saka rugare rwacho unozoda rwerudzi. Utapisa mukana. Opportunity yese. Saka Bible rati akazviita nokuti anga akura by faith not by age. May God help us. Tiregere kuva mavictims ekuita settle for less kana kune zvikuru kumberi. Nekuda kwekuti devil anotipa an offer yezvinhu zvisina kunaka today. Pese pane chakanakisa kumberi. Satani anokuhijacker okupa zvakati nakei nhasi zvinokuendesa off track. Pakati pedu pane vanhu vakuru kwazvo. Ukuru hwakabvutwa pakauya a good offer. Yaakafarira yaasina kuziva kuti ichi kana chauya ichi chakundibvisa mutrack yekuenda mune chinhu chandaifanirwa kuwana. Dai zvaita kuti munhu asvika kudenga unoudzwa kunzi waifanirwa kunge uri nhingi, waifanirwa kunge wapo, waifanirwa kuzodai so. Vanhu vanochema. Why? Nekuda kwekuti destiny yemunhu wese Bible roti ya wonderfully and fearfully made. Une nyasha nefavor yaMwari pamusoro peupenyu hwako nezvihombe zvawakarongerwa. But kuti usvike ikoko pano involve decision making uye discipline. Joseph kuti ave mambo zvakasanganisa discipline. Ndiye akaramba mai Potifa. Kuramba ega haana kudzwa nechechi kuti ramba. Haana kudzwa napastor kuti ramba. Ndiye akaona kuti handingaite zvakaipa pamberi paJehovha ega. It was a private matter. Nokuti waigona kuita zvinhu zvavo vakapedzerana vari 2. But akakipa integrity iyoyo zvikasvika kudestiny yake. Vakuru life ine maoffer pakati akanaka anouraya destiny. Zvakanaka zvaunoitirwa zvisina umwari tiza. Unoita vanhu vokuti havadi kukweretesa mari yekutenga chikafu kumba, vano kukweretesa mari yedoro tiza. Havanzi mafriends iva ndiva maface, mafriends, real friends. They care for your family. They care for your health. Handingaroendega kutorinoisa kana zvekukura. Unozwa kuti handa kutenga but ndongobhekeswa netimu rangu. Uraiwa netimu rako. Weekend unoita seko. Atyoke ndiri padeni. Auya. Achai chibhodhoro chekuhupa. Pauri kupiwa chibhodhoro. Munyika yemo yapamitwa exchange. Saka unoinvesta my friends. Unotsvaga vanhu vokuti kana iwe usina mari yacho anokupa vanhu vanayo. Kusvika wanwa chibhodhoro ichocho. Ende kana wanwa chibhodhoro zvauchaita zvese zvaanda influence yechibhodhoro. Destiny yabiwa. Itya zvakanaka zvinouya zvisina umwari. Saka ashandise poverty chete few people. Anogona kushandisa futi rugare. Vanhu vakadivorsa zvinoti vese vakadivorsa vanga vatambudzika. Vamwe vakadivorsa zvaita mari yapo. I was telling people example ya Bill Gates. Kuti even mari yakatadza kuvachengetera marriage vamillionaire
vakarambana. My Bill Gates are going to make. But yes, no one can say about the marriage. The issue of marriage. Must have to Agatosian. I imagine one is so away. I did about Bill Gates. No, no, make also. So in Jokuramba, is a different subject. My offers are to be Amazon. How did I do that? I see a said Mindre no we are one matter in Obakunamari with a blind but me as. I got Manako David in the Leongoni. Wakamudaira and was not to manage Jespetanga. Wakamudaira and the Mafungiro Ao. Wakamutudi, Yarara. You know, the answer we are in time, but it's not the right answer. Don't cry out more. So wakai pauno kuna kuda moto iwe nekusanzwera nekusaziva unotopinda iyo yokota kuzati Mwari vakupa unongona zvinhu zvinongotava songoita iziso life ine masystems ekuti pane kunotangirwa unotanga ari kudika achikura tanga ari kapfupa achikura achireba achisimuka kuti life inotangira pazasi ichisumuka inotangira kumusoro ukangona basa rekuti unotangira kumusoro achienda pasi unenge uri kuchera guwa ndo unotangira pamusoro uchidzika life inotangira pasi uchisumuka ukangona zvako zvangotanga paripo pari kucherwa kaguwa unozoona wamukati kuti shova ndinyudza vanhu ndaunonge hama ndaunonge mafesi unodiwa zvekuti vanhu ava dinewe even usina mari unofanira kumeka sure kuti wadhakwa unofanira kumeka sure kuti wanwa kune vanhu vanorwadzirwa life yako haufanira kungoita weekend usina kunwa saka inonongosvika kuti mafesi kudiwa mafesi sano muri munhu mukuru muri kutrepwa nadevil concerning your destiny. Pharaoh ndiyati mwana wese aberekwa ngafe is the same Pharaoh anoti Mose ndochengeta anoti Ruben iwo wambouraya vana vamwe woti Mose ndopa chikafu ndochengeta ende zviri pachena kuti Pharaoh akatoziva kuti Moses haasi mwana wamwana wake baba mwana wako unogara naye pamba kana ane nhumbu zvinooneka Moses kungoereka nauya mumba achinzi ndanhongwa iwe wototi mwana wako mwana wangu vaitoziva kuti hii strategy yedu iplan shamwari dzinoita make sure kuti kana mhuri yako ikadzine nzara haina basa but iwewe tofanira make sure kuti wadhakwa ndambotamba nevamwe kuti vakuda kuti handei weekend oti guys madhamu asunzwa musho kuti handi mani munhu mukuru madhamu wako anosaura achiona zvokuita kune type yeshamwari yekuti ukasabatirwa nemweya waMwari unonzwa ngori kudiwa zvisingaiti handina transport kuti pane mota itoripo space yako irimo zvimwe zvinouraya vanhu zvinhu zvekuti unorogerwa space otsvagirwa mari yacho opinda mota imo mononwa mofa makudzoka rufu runosvika pakusponsa jeni yako yekuti unonofira somewhere rufu kana uchinamata Mwari vakuwanire nyasha vakupe revelation vakupe understanding izvi ndizvo nokuti chinhu chese chiri kuda kurongwa navakaipa against your life ukasatsvaka nekunzvera Mwari unogona kufunga kuti Mwari ari kuchironga because pane panopiwa maoffers ari right nyika zvese zvinokuvadza zviri munyika zvine a good marketing strategy. They always advertise in a better way. Everything is dangerous. Chese chinokuwadza chinomarketwa in a good way. Avatsvaga akakuvara nacho vanotsvaga achiri kutanga kuti ufungidzire kuti achikuwadze. Ndoda ndinamati Mwari vatibatsire. Handiziva ndashumira kwaari. Pane ofa chaya muupenyu hwako zvimwe zvinhu zvakanaka. Iwo haasi Mwari ari kuunza zvinhu izvozvo. There is something better, greater kumberi. But ofa iyoyi itself hazvirambike necarnal mind.
Mwari ngaakupe kunyuma inonzi a discerning spirit. Mwari ngaakupe kunyuma kuti urarisi rudo. Iya isi favor. Boys zangu itaya handri pano handisi kubaya. Aiwa because usapari pamba kuti unonyesokati vanhu vanondida mani. Kuti ugaya kuti Mwari ndo vari kundida here vatuma vanhu vakati vanhu ndo vari kunduda pane zvavatuma. Why? Because the devil uses people and also God uses people. Mwari unoshanda nevanhu, Satani unoshanda nevanhu. Zvinototora mweya waMwari kuti uzoti vari kushanda nani. Vanenge vari mulaifi mako. Ende vese vari kutumwa newakaipa vanogona kuuya nemabhenefits nezvinhu zvakanaka. Baba tinokutendai mazvita nekutaura kuupenyu hwedu takupai mberi nemukuremekedzai. We pray for a discerning spirit and discerning hearts. And every issue ichauya muupenyu hwedu Mwari, every offer, no matter how good zvainenge iri, takumbira a discerning spirit and discerning heart. Kuti nzvengesi mune zvakaita mutiwanire nyasha nekutirwira muzita raJesu Kristu. Amen. God bless you, hama dzangu.